On a side note, pane accident yaitika just after Bubi from Zimbabwe to South Africa. 3 buses collided and many are feared dead. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, kana mune hama dzenyu dzanga dzichibva kuZimbabwe kana vana venyu vanga vachifanira kuya kuma holidays, please check them as we speak right now. Pafamba satani zvachose. So Toms rarova dongi ndokubva vamira kuti assess the situation kuti yakamira sei. Blue seku rabva rangosvika pakare paya ndokubva navo vati as brothers regaitionesane kuti damage yacho yakamira sei. Pazongosvikawo Rimbi Tours guys ichimanya ameno kuti mu 440 kana kuti mu whatever speed rangosvika richitutana nemabhazi anga akazvimirirawo zvavo. Unotoshaya kuti kuchiko chiri kuitika. Rimbi Tours ine mbiri chaizvo yekuita zvinhu zvisina maturo paroad. Last year vakambotoregwa license nezebra case pavakamboita zvekumanyidzana vakaita accidents ano sota chaizvo nyika yese vachiurayisa vanhu, and this time they've done it again. Musakamwa kuti mabhazi aya anenge akasenga ane matrailer zvakare, so any type of impact is very fatal. So guys, ndo zviri kupinda muma streets izvi. Kana mune hama dzenyu dzanga dzichibva kuZimbabwe, please check them as we speak. Panogona kuva patoitika problem. Tiri kutonzwa kutya guys kuti tiite kuchekana semhuri kuti muri papi nekuti kana padaiso festive iyi pane vanhu vakawanda vanoti vana vauye kuma holiday ku South Africa. Pane vanhu vakawanda vari kunzvimbo dzakasiyana siyanawo vanenge vachitravela kuzoona varume vavo, hama dzavo, vana tete vavo, vamwe vari kuya kuzohodha vachimhanyidzana nemadates, but then wowirwa nedambudziko rakadai so. Rimbi Tours dai zvaibvira yabvisiwa paroad zvachose nekuti handizivi kuti dzungu racho riri kufamba sei, or maybe vari kushandisa vana vadiki here kana kuti titi chiko chiri kuitika nemadrivers avo. We do not know how their HR operates, kuti vari kuita sei pama interviews apa. Vari kungotora here mageto youth muma streets umu vasina kuita ma interviews ari proper kana kuti chii chiri kuitika hatizivi. Inyaya yekumanyira makastoma here guys. Vanhu havasi kupera muroad umu, vanhu vari kuda kufamba kuti vanosvika Christmas iriko Wednesday, nhasi Sunday. Pamunosvika munenge matoloda mabhazi ese, mabhazi anenge achitopera panana Newtown, panana Chigubu paya, panana Park Station, mabhazi anenge achipera Bosomani. Guys, there is just a lot of people that are trying to go home as we speak. There is no need yekuti vanhu vamhanye muroad. Kumhanya handi kusvika. Hezvi pane vanhu vanga vari innocent sewe Toms uyu anga arovawo dhongi rake achiedzawo kuti aone kuti veBlue seku vangofira kungoti vamirirei dei vangoignore vasina kupinda muprogram yeToms iyi vangovaignore here guys, but you actually find kuti ava vanhu veRimbi ava handizivi kuti tingaita sei senyika. Toita iri petition here, toita zvipi nekuti they are unworthy kuti vave vari paroad. Do leave your comments on what you think. As the story develops, tichange tichingokupai zvabuda. As the list of people that lost their lives richiburitswawo, tichange tichingokusvitsai guys sezvazviri muma streets. Inguva inorwadza zvikuru, asi chatingagona kuita as we speak right now kungozama kubata kuti hama dzedu dziri right kungoenda pama family groups kungonochekana kuti hai mamuka sei, pane vari kutravela here vari kuenda ku South Africa. Vanhu vangoziva because padonha 3 buses pane vakakuvara vanenge vakawanda, pane vashaika vakawanda. There are other pictures as well that we also got from the same accidents dzevanhu vakarara pa side apo. We cannot attach them pano because of our community guidelines. So guys, as I am saying, pane kushaika kwakawanda kwaitika as we speak. Just check on your relatives. Hey guys, pakaipa. I think we need to start a movement or a petition to remove Rimbi Tours kubva munzira.